Right. Inzwai. Inini manjet ndiri munhu one anokuudzai zvinhu zviri reasonable, munhu anokutaurirai zvinhu zvinovaka, munhu anokutaurirai chokwadi. You see the disaster that we have as a country, yekuti vanhu vanoya munyika medu vosvika voita part nezvinhu zviri illegal. Substances are illegal all over the world. Mvunzo wangu iwani nini? Mama wana kama supplier ezvinhu izvi, handiti? Makaita mimi mamachi muchiti anti-chakati. So ngatingovei vanhu vanotaurirana chokwadi. Varipo vanhu vari muhurumende vari kukonzera vanhu ava kuti vauye munyika. Vanhu vanopinda sei paairport nemadrugs? Vanhu vanopinda sei paairport yeZimbabwe nezvinodhaka? Ndosaka inini ndiri kutaura kuti, you know what, let's be people that are genuine to ourselves. Makavanzwa General Chiwenga vachitaura kuti vamwe vanotengesa zvinoputa zvinoita sei vanhu vadi. Problem yavo ndoti havana kuzviona. Vanhu vari kuziva kuti ndivanani vari linked, ende vanhu ivavo ngavabatwe. Pane vanhu vari muhurumende vatori vakuru vari linked kumaskandari aya. Vanhu ivava ngavasungwe. Ndo vanhu vatikanganisira nyika yedu. Moshamisika kuti hanzi powder dziri kuyanana. Ko paairport dziri kudiko kubatwa? Ndo mubvunzo wandinawo inini. Dziri kudiko kubatwa paairport fodya idzi dzatiri kutaura idzi? Sei dzichizobatwa dzapinda dziri kutadza kubatwa sei paairport? Which means pane racket iri kuitika paairport paipa. And people must be answerable to these things. People must be answerable to these things. Not just kungove vanhu vane nyika inongoitwa zvaizvi. Vanhu vanoya voplanja economy, voplanja maresources, voplanja zvese, vosiya vakupai zvinhu zvinodhaka, vokuplanja epfungwa futi. Anofara nazvo inini. Ndosaka inini ndichitaura kuti, you know what, inini ndiri muzukuru waComrade Geza. Comrade Geza ndisekuru vangu inini. Saka Comrade Geza ndisekuru wenyika yese in fact. Kunzwa. Saka kana iwewe uchida kuita muzukuru waComrade Geza, the door is open. Let's fight this corruption that is there and all these things zviri illegal zviri kuitika munyika medu, and let's clean up our country. Inini ndini wenyu one chete anongokuudzai sure, and vanondiziva kuti inini ndinonzi Manjets, the Anunnaki, the royal bloodline. Muwe nezuva rakanaka, gentlemen and ladies.